Panapa tona kuti yes vanhu muzoranidziro vaifara vachipembera vachidya fried chicken pabirthday remutungamiri wenyika, but as their shoko vangoti vachingobva vachidzokera vanhu vabva vatanga kufunga nhamo dzavo dzise dziri kudzimba, kunyange nevakomana vacho veyouth league pakaipa kani sana pena masvika nomuda nyuka pana vanoti bva subscribe like turn on the bell icon. Timina muna mumwe kwamuchinzi. The event held at the ironic Great Zimbabwe Monument was marked by the lavish festivities and a feast of fried chicken generously provided to thousands of ZANU-PF supporters. However, this ostentatious display only underscored the growing divide between the political elite and the everyday struggles of the ordinary citizens. Yet, as the last crumbs of chicken were cleared away and the celebratory atmosphere faded, many of the attendees returned to their harsh reality of Zimbabwe's economic landscape. The country's ongoing struggles with inflation, unemployment, and food insecurity are increasingly evident, with many citizens facing daily hardships. The contrast between the opulence of Mnangagwa's celebration and the economic realities facing his supporters reflects a troubling display. Ndo masvika kuda pana nyuka pana zvinzi aiwa vanhu vakaenjoya vakadya nyama aiwa yavakapiwa nemutungamiri wenyika paizvikomemoreta achiti the king of sadak nekukomemoreta birthday rake, pazvinonzi vakomana vacho vaitopusha the move avakomana veyouth league. Hanzi vakomana vari kurwa nenhamo zikamboiti hameno tii chinomboita kuti vakomana ivo varamba vachimbosakuita zvinhu zvakadai. Zvinzi aiwa vachingopedza kudya chete vanhu vangautwa nestress yaitoti maiwe takunosangana zviya neinflation munyika yezimbabwe, takunosangana neunemployment, takunosangana nematambudziko aya. Potudze mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi, the move yakarongwa nevakomana veyouth league. Vinakomesa section medu, musano subscribe or like, turn on the bell.